Ndaona baba vakutora varoora vavo vachirara navo. Hapaipa zvotyisa kutyisa chaiko chaiko kuti baba vanotora varoora vachirara navo. Hazvina kumira mushe zviri kuitika munyika izvi mahwani chaiwo chaiwo. Zvotoda kuti muye muzvinzwire pano guys. Nyaya iripo yakamira yakadai. Pana baba vari kupupura vega vari kutaura kuti ndinotora varoora vangu ndichirara navo. Ende varume ava varidzi vevakadzi ava ka hanzi ndiri kuvauraya, hanzi vana vangu ndiri kuvauraya, then ndauraya vana vangu kuitira kuti nditore vakadzi vavo ndichidii, ndichirara navo. Guys, zviri zvega here izvi? Zviri zvega here izvi? Ari kuvatora vese achivachinjanisa ivo baba ivavo. Nyaya yachona ndiyo iri apa iyi guys, nyatsai kuiverenga muihwisise kuti hei zviri kuitika munyika izvi hameno kuti kwava kundoguma kwenyika here kana uku. Chongauraya mwana wako nekuda kutora mukadzi wake kuti urare naye. Hey, pakaipa hameno, pamwe mishonga, pamwe ndezvemishonga, hazvichahwisisiki, zvototyisa zve. Hapana kumira mushe guys. Ndokanyaya kandangoya nako kuti mudii munzwewo zviri kuitika munyika, zviri kuitika muno muZimbabwe. Vapupura vega baba ando zvandinoita, ndinouraya vana vangu, vakadzi vavo ndotora then ndichichinjanisa kurara navo. Pakaipa guys, pakaipa. Ndokanyaya kandangoya nako kuti ndikunzwisei. Saka ndichiti kune vese vasati vasubscribe to this channel, subscribe musadarikirwa nezvinyaya zvandouya nazvo panapa. Zviri kuitika muno hadzisi nyambo, inyaya dziri kutoitika guys. Ndo chandangoya nacho ndichiti thank you.